wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha, Mwari werugare vakugonesei. Shoko randinaro manhero nhasi. It's coming from the book of 1 Samuel. 1 Samuel chapter 17. Inyaya yakati rebei, but ndine malines anoda ndibate atikagone kubatsirika nawo manhero nhasi. So it's the book of Samuel, 1 Samuel chapter 17. So ndichatanga ndaverenga verse 4. Then I'll skip noverenga the next line. Tat Petra, how are you doing? God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. So I'll read. 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 17 from verse 4. A champion named Goliath, who was from Gath, came out of the Philistine camp. He was over 9 feet tall. Verse 5. He was over 9 feet tall. Verse 5. He had a bronze helmet on his head. He had a bronze helmet on his head. And he wore a coat of scale, armor of bronze. Line random debate in verse 5. My Tinkla, you're welcome. Peshi Zivuku, you're welcome. Pauline Mahela, God bless you. 1 Samuel chapter 17 verse 5. It will describe Heti yanga yakapfekwa na Goliath. He had a bronze helmet on his head. He had a bronze helmet on his head. Pastor Tupane pakadiko pa Botswana, God bless you. Simba Muteke, may the good Lord bless you. Goliath wanga wakapfeka heti ye bronze, a helmet of bronze on his head. I want that line. Then I'll skip to 1 Samuel chapter 17 here, verse 49. Reaching into his bag, taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead, and he fell face down to the ground. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. And in us, it's a common story. Don't forget about David and Goliath. Panatanga kuveringa pari kudescribe kuti Goliath wanga wakapfeka heti yebronze. Asi David paanoraya Goliath, Baba rinoti wakakanda dombo rikandotema paforehead pake rikasinka mukati memusoro, and he fell face down to the ground. Goliath had a bronze helmet. Heti, it designed to cover the head. I protection yemusoro. Asi David kuti awane victory against Goliath, he had to strike the head. Yet Goliath anga ane protection over his head. As victory ya David ine chekuita nekukanda dombo rinonotema musoro, the forehead. Zvoreva here kuti heti ya Goliath yanga isiri covering pamusoro wake, nekuda kwekuti kana dombo rakakandwa na David rakandotema musoro wa Goliath. Ipo panaverenga pati, he was putting on a bronze helmet. Yekukava musoro. But victory, kukunda kwa David, kuri kungouya bedzi ne dombo raakakanda rikandotema mumusoro wa Goliath.
To me, ndiri kuona a picture yekuti the kind of hate yanga yapfekwa naGoliath yanga isiri designed to protect the head. Kana kuti if it was designed to protect the head, how come David threw a stone rikasinka pa forehead pa Goliath, yet he was putting on a helmet? Handina kunzwa kuti dombo iri rakasvikotema paheti rikapinda mumusoro, but ndanzwa kuti dombo iri rakasvikotema pa forehead rikasinka kupinda mukati, yet the man was putting on a helmet. I don't know vanogona kunzwisisa ma-Bible scholars kuti in those days the kind of helmet yebronze yanga yakadesignwa zvakadii, but it seems as if nyangwe heti yanga iripo to protect the head of Goliath, still the head of Goliath was vulnerable, wanga usina enough protection. Say David waita sarudzo yekuda kutema musoro, iye achiona kuti munhu ane heti yaakapfeka. I want to show you a picture. Zvinotaridza kuti Goliath paakadonha facing down, his face to the ground, wakadonha nekumberi, David akanda dombo rikatema musoro, uyu ndokubva adonha facing down. Zvoreva kuti pane kurwa kwakavanzika pano kuripo pakati paDavid and Goliath, kuri more than the two people fighting, but the hand of God riripo pakuti kudii. Nokuti kana chinhu chabva chiine force from the front, normally when it knocks you down, unodonha facing this way. Why? Because chakutema chabva kumberi kuti kakutemba pamusoro apa, force yabva from the front. Saka kana wakudonha, machances ekudonha nekumberi ari lesser than kudonha nekumashure. Say David wakafunga kuita struck the head, iye achiona kuti the head of Goliath ine protection of this helmet. Number one, anonzwisisa kuti this battle is a spiritual battle. So he fights this battle with revelation more than observation. Ne-observation, it's hard kuti uti ndoda kutema musoro, iye munhu ane a helmet of bronze. But by revelation, unoona kuti ndinofanirwa kuita strike the head. Why? Because isi shoko raMwari from Ephesians 6 rinoti we must put on the helmet of salvation. Kurati the true helmet ye protection yako is the helmet of salvation. Maybe I need to open as well. Putting on the helmet of salvation. So by revelation, because Goliath was not an Israelite, he was uncircumcised Philistine, which means spiritually ana the covering over his head. Nekuda kwekuti circumcision was a shadow picture of salvation, the covenant between men and God, Europa. So David paanoti, you uncircumcised Philistine, chinhu chaanobva aziva ndechekuti if this man haana covenant nedenga. Remember, David was also a prophet, and Jesus is also the son of David. So muna David mune kuziva kuti uyu haana the helmet of salvation because he's not circumcised. Saka pandicha striker against his head, musoro wake physically une covering, but spiritually ndo uri naked. Hauna a cover, nokuti is part of Israel. Haana the helmet of salvation, so his head is vulnerable. So by observation, David aitoona Goliath ane head. By revelation, remember this is the year of greater revelation. May God grant you the grace to have a greater revelation, so that you don't fight by observation, but you fight by revelation. Awite zvinhu nemaonero ako
unoita zvinhu nemaonero eziso remweya by spiritual knowledge. So Goliath, although anga in a covering of a helmet of bronze, he was still not covered spiritually by revelation, because he was a Philistine, not circumcised. That is, circumcision yaiva sungano, a covenant between men and God. So it was also a shadow picture of salvation in the New Testament. Remember, the fight here David na Goliath is also a shadow picture yezvida kuuya kuzoitwa naJesu kuti ape vanhu salvation. Maybe I'll go deeper, but again, so that's why here David paakapiwa a bronze helmet, na so he refused. And I'll read 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 17 from verse 38. Then Saul dressed David in his own tunic. He put on a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried to walk around. But because he was not used to them, he said, I cannot go in this. I cannot go in this. I'm not used to them. So he took them off. He took them off. Which shows that David haana kuenda ane a physical covering mu battle yake na Goliath, but he had a spiritual covering through understanding or by revelation. Shield yanga ainayo is the shield of faith, yanga iri invisible. Changa anacho chiri tangible. Matombo 5 akatora, and I will explain why 5 stones for one Goliath. If he is a man of revelation, of men of faith, why 5 stones to attack one Goliath? Nokuti paakakanda 1 stone, Goliath was defeated. But David aenda kurwizi, he picked 5 smooth stones. Bible describe mabwi kana kuti matombo aakatora. He went to the river, to Jordan River, and he picked, not Jordan River, but he went to the river and picked up 5 smooth stones. Matombo ari kuenda kundotora i5. Rano releasa to attack Goliath i1. Why 5 stones? He is a man fighting through revelation or spiritual understanding. He knows kuti Jesu paari kuuya kuzotipa victory, chaanouya kuzoestablisha pekutanga anonzi magospels or the synoptic gospels, E4, the book of Matthew, Mark, Luke and John. And the 5th book rinonzi the Acts kana kuti mabasa, which means David ari kuti is now preaching to us kuti pabato yese yaunopinda chaunotanga kuva nacho usati waita zvaunoita is the gospel of salvation, the first 4 books. Samuchiona kuti haana kukanda matombo ese ari 5, kureva kuti akakanda 1 mubhegi make mukasara 4. In other words, ari kuti you must have the gospel in you. The first 4 books, they are a shadow picture of the gospel. Matthew, Mark, Luke and John must not be gospels. Shoko raMwari kuti ukava neshoko mauri ndo zvinokupa simba rekuita mabasa. The 5th book is the book of Acts. The 4 books mark gospels. So kana one a gospel, one a knowledge, one a the truth of the word, it's easy for you to act and the Spirit of God will back you. So mubegi rake makaramba muine matombo 4, iye akareleasa 1. Ndokuvate Goliath akawira pasi. The first 4 books haunzwe zvizhinji zvinoitwa nemadisciples or maapostles, but pa 5th book, the book of Acts, Jesu waita hand over now to the apostles. Saka rakunzi mabasa avapostori,
the Acts of the Apostles. So the bag that David rine 5 stones, but he releases 1, which means mauri iweyo mubag re-understanding, you must have the gospel. Matthew, Mark, Luke, and John. Shoko ra Kristu. Kana wariziva wakrirarama, then you release, you act. Saka paakakanda dombo 1 achisara ne4, asara ne the gospel. So arikuti when you have the gospel, you can act and the heavens will back you. I'll download another dimension. David paari kundotema musoro wa Goliath, musoro unotakura 5 senses. Pfungwa dzemunhu scientifically dzichinyatso-describe 5 senses. Saka iye paari kundotora matombo 5. In other words, he's preaching also to us kuti battle yepfungwa kuziva ndokune nyaya than simba. So paari kutora 5 smooth stones, ari kutora the understanding, the knowledge of man, kuti munhu akava neruzivo mupfungwa dzake, akava nepfungwa dzine chekuita neshoko raMwari, anodefeata Goliath ane pfungwa dziri ordinary dzisina shoko raMwari. He picked 5 smooth stones from the river, not from outside. Why from the river? The river or water is a shadow picture of the word. Shoko rake Mwari akarishunurira, aridzokere kwaari sanzasisa chaaritumira. Semvura inonaya panyika ichimeresa mbeu, haigone kudzokera kudenga isina kuzadzikisa kumera kwembeu. So the word of God is a shadow picture of water. Saka matombo aya anzi 5 smooth stones nekuda kwekuti hatikunde chakaipa nechakaipa. Goliath akaipa, hatitori matombo ari kunze kwerwizi akaipa. Saka Bible ichitodescribe kuti wakatora hurungudo kana kuti 5 smooth stones. Chinoita kuti matombo ave smooth inhau yekuti when the river flows, matombo achirovana ari mumvura, rough edges anobva. Saka David prophetically uri kuziva kuti hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. So he went on to pick 5 smooth stones, not ordinary stones, but ari kutora matombo ari smooth, hurungudo, matombo anowanikwa mumvura. In other words, ari kuti pfungwa dzako, your mind must be renewed by the word. Rough edges, kufunga kwawakaipa, kuronga kwako, marevenge unofunga handiwani kupa victory. But pfungwa dzako dzikavandudzwa, dzikashandwa neevhangeri yaKristu, dzikanaka, unokunda chakaipa nechakanaka, haukunde chakaipa nechakaipa. Amene ndiri kunzwika ere papa. So battle ya David na Goliath, I battle iri mu dimension need a revelation more than observation. So he picked 5 smooth stones from the river. Matombo iwaya aakatora haana kukanda ese, only 1, akasara aine 4. 4 aasara nawo, they just represent the gospel. Kuti mauri ngamuzare shoko raMwari, ndori chakupa simba rekuita zvinhu. The word in you, and you act because you now have the word. Maybe I'll read kuti upanzwe. 1 Samuel chapter 17 from verse 39. David fastened on his sword over the tunic and tried to walk because he was not used to them. I cannot go in this, he said to Saul, because I'm not used to them. So he took them off. Verse 40. Then he took his staff in his hand. Choose
and chose 5 smooth stones from the stream. He chose 5 smooth stones from the stream. Kunze kwerwizi kune matombo ariko, but he went on to pick smooth stones. Chakapa Bible kuti ritsanangure kuti matombo anga akaita sei. It has to do with the revelation of the mind of man. But your mind must be renewed by the word. Not removed, but renewed. Mufungo wako semunhu ngauvandudzwe nefungo yaMwari. So he picked 5 smooth stones. Atikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. Sarutora matombo akanaka, 5 smooth stones. Then he released one. The book of Acts. Mahari Masara 4. Matthew, Mark, Luke, and John. The gospel in you will empower you to act, and the Spirit of God will back you. 5 smooth stones. Nekuda kuti the battle ilipo pa valley apa is the battle of knowledge. The battle of the mind. So David paano release dombo richindotema msoro wa Goliath. He failed wakadona facing downwards, which shows kuti Mwari vanga vakabata the head of Goliath, because the force kwarabva richitema munhu kuti adone, munhu ari kutodona kuri kubva nedombo racho iye Goliath wacho, which shows kuti azvaigona kuti David apotse Goliath, nokuti with faith you won't miss. Imagine mukadzi aiva the issue of blood. Remember, mukadzi of the issue of blood, she came from behind. Ndokubva abata the hem of the garment of Jesus from behind. Remember, it was not easy to recognize Jesus, even uchitarisa face. That's why the Pharisees had to pay Judas kuti varatidzwe kuti Jesu ndeuyu. It was not easy to tell kuti uyu ndiye Jesu. He was humble, aingoita sevamwe vake ari pakati pevamwe. So vanhu vakatobhadhara mari kuna Judas kuti show us, which means it was not easy. But mukadzi ane the issue of blood, because she came by faith, saying, if I may touch the hem of his garment. So paakauya from behind, chakaita kuti aregere kupotsa. Faith is an eye opener. Faith is of the word of God, and the word of God is light. Ukaoperate mu faith dimension, you operate mu light, and you won't miss. So David nokuti une faith muna Mwari, and God is backing him. Azvite kuti apotse musoro wa Goliath, nokuti kune simba, kune ruoko rwa Jehovah rwakabata, the invisible hand of God rakabata, the invisible hand of God rakabata musoro wa Goliath. That's why dombo parinongorova, Goliath will fail facing downwards. Paari kudona musoro wakatarisa pasi, that's also a picture ye worship. Worship kana kuti respect, kana kuti honor. In those days, mama cultures even till today, munhu akauya achirespecta nekuwoshipa nekurumbidza mumwe munhu, anoita sekunge awira pasi facing downwards. I've seen this in Nigeria. They still do this. Kuti munhu kana achida kuita pay respect and honor to somebody, anouya oita name pamberi pemunhu facing downwards, obatwa pamusoro apa, opiwa blessing. So Goliath paakatemwa nedombo akawira pasi facing downwards. That was a picture iri kurecognize kuti problem yamakatadza kusorova, say David agona kuisorova, he is a worshipper. David was a worshipper. He worshipped God. Goliath in the valley chaingoita bedzi kupopota. But ukaverenga zvakanaka, Bible inotaridza kuti Goliath waipopota nekudetsana nevana veIsraeri ari muvalley of Judah.
in the valley of Judah. David, a believer or a worshipper, ndiye akadefeata Goliath, and Goliath pa akadona in a style of worship or paying respect. Achiedza kuti kudii? Nguva yamakapedza muchiteerera Goliath achipopota nekukutukai, aibvisa worship mamuri, aibvisa kurumbidza Mwari mamuri. Saka changa chaleka kuna Israel now, hakusi kushaya Mwari, but they are not worshiping God. Why? Because worship inosimudza Mwari. Bible rinoti anogara murumbidzo dzevana vake. Worship inodena denga kuita zvinhu. So Goliath paakatemwa nedombo akawira pasi facing downwards, arikopupura kuti makaleka worship. So through worship ndo pamunogona kuwana victory. I'll read to show you. 1 Samuel chapter 17. Now the Philistines gathered their forces for war and assembled at Soko in Judah. In Judah. So Goliath wainetsa vana veIsrael vari pa valley ye Judah. Judah means praise. Judah means praise. So Goliath wainetsa vanhu in the valley of praise. So chaakabvisa akadzima vanhu I praise, because they were now praising Goliath. Samakaona kuti David paakauya achitaura achida kuinvestigate kuti ndingaite sei ndinowane ndikarwa nemunhu uyu. They were busy praising Goliath instead of praising God. Yet they were in the valley of Judah. They were praising Goliath. Vaidescribe zvaanopfeka, victory dzake akatanga kurwa kubva kare. So the praise for God was taken. They were now praising Goliath. Saka panga paakudiwa a worshipper, somebody who can praise God and activate heavens. Kuti Mwari ape vanhu victory. Muvhali manga mashaikwa, valley of Judah, manga mane kupopota nekutuka, musisina worship, honor and respect unto the Lord. So pakaita a step yemunhu anoworshipa anenge David. When a worshipper came in the name of David, akarelease dombo. And the Bible ratsanangura kuti David paakakanda dombo against Goliath, dombo rakasinka mumusoro. Alright, I'll read as well. 1 Samuel chapter 17 verse 49. Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead. The stone sank. Dombo rakapinda mumusoro. That's also a revelation concerning knowledge or mind. David paatora 5 stones. Ari kungoti hondo iri pano ine chekuita ne understanding ne knowledge. Vanhu pane zvamuri kutadza kufunga, kuona nekuziva. Saka dombo rakakandwa naDavid harina kungotema Goliath ndokubva adona, but ratsanangurwa kuti rakaita sink into the head, rakapikura kuti nhau iri mukati. Dombo iri rakandotemawo pfungwa dziri mukati, rakapinda mukati memusoro munongoreva knowledge, mind, pfungwa, brain. Saka uyu paatora 5 matombo akandokanda dombo rikanopinda mumusoro maGoliath, rikanodisturba 5 dziri munhu dzakonzera kudisturba Israel kuti worship Mwari. So it was the battle of the mind. Book ra Genesis 3 pa 15. Mwari vachitaura pamusoro pemukadzi uye pamusoro penyoka. Book inosvika painotsanangura ichiti nyoka icharuma chitsitsino, but you crush the head of a serpent. The head of a serpent, musoro wenyoka, mindset ya devil. Musoro wenyoka haisi nyaya yekutsvaga pane nyoka otsika musoro. It was a revelation yekuti victory yako
is when you crush the mind of the devil. Why? Not the devil paachauya haasi kuzorivhesa zvakaitwa naJesu paCalvary, but achauya ne-wrong information, ne-wrong mind yekukudisturba kuunderstanda. So what you need to do is to crush the head which is information. Saka David paakanda dombo harina ngotaronza rakatema Goliath akawira pasi, rataronza rakasinga kuenda mukati, kurati mukati mune nyaya. Why? Nekuti Goliath anga introduce a new system, a new order in the valley. Instead yekuti mu valley of praise, mu valley of Judah, muve ne praise unto the Lord of Israel. Vanhu vanga vachiudzwa for 40 days vachiudzwa mashoko na Goliath to an extent yekuti zvavakanzwa kwenguva refu yakabva yava part of their life. Chinhu chausingade, mashoko ausingafarire, nziyo yausingafarire, ikagara zhimbwa nguva zhinji, nearly every day uchinzwa, one day you'll be surprised kuti unogona kumuka uchiimba nziyo iyoyo. Nyaya yaunonzwa kwenguva refu, it becomes part of your system. So Goliath anga aintroduce praise for himself, abvisa praise for God. Nekuda kwekuti une mashoko ekutuka nekuvhundutsira aita mazuva ese. Akapa vanhu wrong identity, aitaura achiti varanda vaSauro, choose a man. Yet vana havasi varanda vaSauro, vana vaMwari, they are the children of Israel, serving under Saul, not servants of Saul. Goliath ndiye akauya nesystem nemashoko ekuti choose a man who will fight me. Mwari ndokubva vatuma a boy in the name of David. That's why ukanzwawo naSaul anga akuti ayo, you are very young. Kurati vanga vapiwa idea, vanga vaatakwa thinking system, belief system. Saka David paakanda domba rinangotema musoro waGoliath, Bible rati the stone sank into the head of Goliath. Kurati zvine chekuita nemind mukati umu, ndo inoda kudisturbwa nedombo rekutenda. So wakadona facing downwards, a picture of respect or worship. Why? Ari kungoti imimi muri mu valley of praise of Judah, but hamuna kutora nguva yekupraise nekuworshipa Mwari. Imi muri mu valley of Judah. Saka anogona kungondikurira is a worshipper. Saka paari kudona facing downwards ari kungoparidzira kuIsrael kuti you missed worship for a long time. Handizonde kutaura nani madekwanano. Worship must be a lifestyle of a believer, not a church activity. Kurumbidza Mwari ngachive chikamu, part and parcel of your life as a believer. Irege kuva chinhu chaunoita Sunday, nguva yacho kana yakwana kuchechi. Anytime, anywhere, in the midst of trouble, worship God, give him praise, honor him, respect him. Kune matambudziko anongoita bao ukaisa Mwari panzvimbo yake, ukarumbidza nekuonga Mwari nguva dzose. David ane chaakaandastenda. Paanotaura achiti kuna Goliath, ndichadambura musoro wako, iye haana bakatwa racho, but ane the law yaanoziva kuti kana une chaunoda chawaona, shanda nezvauinazvo zvawakabata. He released a stone, a sling. Dombo rikana kutema Goliath akafa. Iye akandotora bakatwa akadambura musoro waGoliath. Haugone kuwana bakatwa nekutaura bedzi, but kana warilisa zvauinazvo unowana zvauri kuda. Akaita such a declaration, but haisi declaration yekuti ndichakudambura musoro yakamupa the sword. It was the declaration and the action. What's the action? He released chaanga akabata in the hand. Paakarilisa zvaakabata maoko, ndo paakatora zviri pana Goliath akamudambura musoro. The battle of the mind. A worshipper ndiye akava ne victory in the valley of Judah. God deserves worship and honor
nguva dzose. Ndataura ndikati worship must be a lifestyle of a believer, not just a church activity. So David wakauya nevictory muvalley nekuda kwekuti kune chinhu wani chaakaziva. Against Goliath wakapa respect and honor kuna Mwari. In the valley of Judah, people were now praising and honoring Goliath instead of worshiping and praising God for 40 days. So David paakauya akakanda dombo, Goliath fell down facing to the ground, a picture of worship. Uye dombo raakakanda harirangotema Goliath akawira pasi. Bible describes about it, the stone sank into the head of Goliath. Say shoko rasvika pakudescribe kuti dombo rakaita sank zvine chekuita nemind, pfungwa. Goliath wakataura zvinhu for 40 days, ikava part of lifestyle. Vanhu vakapedzisira vaakubhiliva nekutrust nekutya Goliath vasisatyi Mwari wokwaIsraeri. It was the battle of the mind. Wakaipa ane zvinhu zvaanointrodusa muupenyu. Pane pekuti ukapinda machallenges, ane information yaanokupa yekuti at the end you respect problems more than God. Unosvika pakugamuchira mamwe matambudziko pakutenda kuti this is my lifestyle. Handina kumwe kwandichienda, handina chandichaita, kana situation dzakandibata, upenyu hwangu hwakamira so hakuna kwandichaenda. Iyo chiziva kuti with God nothing is impossible. But kune machallenges anotanga kuminisa nekutaura mulife mako to an extent yekuti you believe the problem more than believing God, which is a battle of the mind. Israel ikakanganwa zvese zvakaitwa naMwari vachibuda muEgypt, ikakanganwa mvura yavakanwa padombo nekuti kune murume anonzi Goliath apopota. I've come to tell you this, people of God, ukaziva Mwari kwaakakubvisa, kwaakakurwira uri, zvasimuka nhasi zvinorwa newe haisi nyaya. Praise him, trust him, honor him. Israel dai yakarangarira kuti takabviswa paruoko rwaFaro anga akaoma mwoyo, tikanwa mvura padombo. Now we are facing this battle. But nekuti Goliath wangopopota for 40 days, iwo ndokubva vakanganwawo kuti so takaita 40 years. Just balance the thing. Vakaita 40 years murenje mune nzara, vachidya murenje musina mvura, vachinwa mvura padombo. Vakaona minana yaMwari for 40 years vari under the covering yegrace, vachisangana nema blessings aMwari for 40 years. But 40 days dzekupopota kwaGoliath dzikaita sekunge dziri kucancela experience ye 40 years vaina Mwari murenje. I've come to challenge you tonight. Usakanganwa Mwari kwaakakubvisa. Izvozvo ukazvirangarira, chero mupata wawasvika una Goliath akadii, turn that valley into a valley of Judah, a place to worship and honor God, and God will back you and victory will be on your side. Hama dzangu, Mwari werugare vakuitire nyasha.